Sese guys, tadzoka zvakare. Rega timbotenda. Dzungura kanaka. Dzungura kuti tingeshe sei zvinhu zvindika nditi tinotenda. Nditi tokwadika. Izvi zvozvakuita kuitika pa hausiwo urongwa wanga uripo. Moziva mose. Saka sezvo bverisa waremekwa. Apa zvaitika nezvakuti ndazotoya ndakadai because munhu watada kunge tichiuya naye angatengesa mabagwa ake. Saka time angatata arabuda manyika enge isingaiti. Saka azondibatsira kuzongomaisawo asi tatombofuti fambei. Saka mapuhwa madhoo maviri nditevhura itai muchibudisa vayeke. Hanzi madhoo aya hanzi madhoo ari pahozi ngaabude hatimadiwayo. Aiwa. Zinobongwa. Panyika iko zvinondichambo paone pango vapa kana mumasvingo mutauni ndakangopaita apa. Saka tinga basa ndatenga mari yangu inge isingachakwani. Saka handisadatenga zvihuni pana asina mahinja muchaita seyasikana Mahinja aripo zvipikiri mototsvagurudza atotsvaga handei saka aya ndowe pachirugwa asi haana kurebesa here nhaiwayo. Saka apa chekuri pakati utakwani atengekere. Saka apa guys tashoterwa nehwani zenye because hwani rata handii mari kozviya 13 kasikakangasi $13. Saka meaning kuti tashoterwa ne$13 kuti aite 4 wene mapuranga aya ndiwe here shamwari aya iwe rasta wati nditenge 2 wochekwa pakati ndizvozvo saka akwana mai waya yokundiudza izvozvi zvimauri zvamuzoba zvatota zvimafii then iwaya sora hankosha mwari kana isizoriyo because waya dzatangwataura mheni then varamba kuti vanocheka varamba kucheka 1.2 vatanzi tinocheka ma1 meter chete 1 meter by 1 meter. Either 1 meter by you. Hatizivi but vatatocheka 1 meter. Saka ndangoti you know what, we'll go and work with this one. Kana zvanetsesesa unongowedzerawo paunisa zvitinha chokupira mudenga chodeiri then iyakera iyaiya yatofanisa line reblack wati muzazi yatofanira iwe tyora then maglasi mawindo maona kuti ndichomera ndochema nemufaro ivi kana zvanyanya kudai kana zvanyanya kudai but ndambozamazama kusiyei pakanaka then pati hanzotengesa pekeji saka ndapiwa 2 inokwana then naiwe ichi chimwe ndochowanisira palopresi Diamond. Palofu ndioneo rasta. Palofu. Muchida. Manch. Rasta. Then anopfekerwa mukati. That's nothing. Then machinda ako ayo. Kala yedu ndatenga 4. Yes. Then vanga vachinimanikidza kuti ndiitenge
hanzi inonzi tape wati inoseparate kuti dzisaspoila imwe pendi wati painanda kuitenga ndairamba bvazondipa mbasera but inoshandiswei zvamakaitera po ndakatomuudza ini takambopenda uchineti hatina kumbotenga chinhu ichi takashandisa shinda kwakutenga kuteera neshinda azongondipaekera ndosandikamuudza akati kana zviti asi kana tinotenda nokuti akukupai aizokachindenda nazvo I think ndizvozvo zvese saka rasta pane zvinhu zvawandituma pane chashotera kwangosara wandirata saka dhota tenderana kuti isinzi madhiwa asingachakwani imi muri kubvisirwa madhiwa zvino manje anokwana here mukova chedu kuendera kwati zvienderana madhofre maangofambidzana saka ndozviripo izvizvo saka tingitamira tinotenda kutofasira rasta kuti fone mari yake kumbhadhara mate yedu iri kuuya tiri huichi pandabuda ndichindaapa nyika kundotsvaga marata tarira muone level tasiya akadeka rasta ari kushanda zvokuti akuda kuinda uya dhaioni yesha atenderera munhu washanda aizve pakaipa ndafati muna December nguva kwikei basiya manaisirwa musha zvakanaka mukanga uiswi munyu zvakatonaka hatinobvisa dho aminototatura lipi asta mana anoziva zvaatobvisa rimwe racho ndikatikwenda unaseko tikozwa kuti kuisei rastaman mukuii vambotaurawo rastaman unopedza because kana waita ichi wachita ne one day wachitanga nhasi handisi Tawari, Vanessa, Tawari. Oh, 1, 2, 3, 4, 5. Could you 6 in the river? Oh, no, it's 5. That's what the budget at $10. Was kama visa apa 2 akatsemka kama ndosa 2 apa apa pane ka window zvishonda kazokaona sekuru mazona sika was ndamba vati imi ka window akakandazoona apa makarigadziriwe ipi ni ginja wakomana ginja sure because zvakasiyana akona ngotsvaga mari but matopedza zvekuri vapedza matopedza zvinhu wapedza siri kumatopedza kuti mafamba nebasi koma review muchadzoka kudai hati ifuna kuti munatona imumiziramba ine mune basa ida kutoona kuno saka mangwana mune makuplasta kitchen mafamba koti woma tazoti munonama mabuda anepata saka panapa kana makambona vhidhiyo yayekutanga taiva nechinhu chaiva apa tikati adhechii ngachibve utodei tikabva zvinova zvinhu zvakanaka saka tazva kuti vabvise icho chifuti chaanobisa zvese kutangira pane rimwe leya munoona yezvitina ichi tichiinda uko saka motofana toshanda overnight because uyo atipedza uko afana kuya muno asi muri kushanda ndozvatoda kuti munhu watetibatsira naye ini ndichatosana kubisa ukanda rwanga achiti rwakagoja uyu
ndine ndichitopota ndichitodi amanheri pamunombopedza pepe motombo takakukwega kwega because mukona mukomana ari kumhanya time izvo ndinotosunga mundu kuti nditorasika zvimwe zvitinatiapanda kungopeswa mbicha asi mvura boka mvura dambudziko mvura madhishi irimo yo yadonha matandaki saka musoro apa ndipada chiti pamwe mungagona kuzodii kuzonama nepati panonamika kana zvichingovapo ipati kuti ingapere because 2kg dola pamwe ndikazowana ndongoisa mumota mo ndokupai monama nepamese muzowa ndifunga kuti unozofidza ndizozo kufunga wandizivi kuti zvakanaka zviti inoita ona hiti saka kuri mukazeri uneri tichimununa changu ndikupe munin'ina wangu da kutsvaga oga ndamboya nechimwe chisikana kumana kwenye pane chimwe chimukedha chichipaoziva manje une foni here izvozvi papo handina zvita kuti chinya nhamba pamwe tikauya tobva tetitsvaka kwamereka unofana kutoita uyo kumare kuende kutenda neredio shamwari wozvotiti hatidi redio kuri ashoita chotoika ndatotsvaka daanoona zvokuita nokuti mhepo ndoinodiwa zvamalaiti zvamambotaura kuda kutarisa zvitoo chameno zvitopenda nevanhu vacho vanoda kubatsirai kuti zvicha asi tambomira kwete zvekutamba aihope zvipikiri zvacho zviripo zvokuzisa madhoo unooni mekutotsvaga mukati zvipikiri izvo zvadava nazvo zvemara tozvoita zvemauyu zvemaraveraikira ndizvo ndavati vane zvokwana gonza vatora hafu handii zvakawanda zvinokwana zvekuvakavaka kuti hatokwa zvostres manje takavaka yangu ndokukandienda ngoziva kuti pandiwa chakati ukandikudipira nakuti iwe apa zvose zvapo inoziva rasta museum ikai yakutore shakare handiti museum iri kujamuka tasaone zviri kuseri kwamuseum otasa zvida kubuda uko muchaona pendi chabuda